female zikondisesha Adije no mara kanda mabara ayo chibonzo ndabata mudonjo ndini wekumaninja ndini ndinodichinja 2022 ameno kudichi mafansi angu anondisimisa maartisti anondisimisa shezati zamani vakuru vedare iye anodiwa kuno kumagitari kana musoja otomani angasare iye anodiwa kuno kumagitari kana be free uya wechikuru iye anodiwa kuno kumagitari nomara siku wese pumba tingarare nekuti tisu tanetsa paharare maartisti ndaunganidza mafansi angu ndaunganidza chipo changu nasi ndovaratidza nomara ita on speaker nasi kuno kunekika lalika tiri kufara pfumbwa yese kumbare uye kuno isu kwatinofarira kumbare ndiko kuno kwazvinotangira shezati zamani vakuru vedare iye anodiwa kuno kumagitari kana musoja otomani angasare iye anodiwa kuno kumagitari kana be free uya wechikuru iye anodiwa kuno kumagitari nomara siku wese pfungwa tingarare nekuti tisu tanetsa paharare ndotenda mafansi anondisimbisa anondisikabhiyi ramba wechishaura ndotenda mafansi anondisimbisa anondipawo keshi ini pandinoimba ndotenda mafansi anondisimbisa anondipawo sando ini pandinoimba nomara ndiye afona kumbare hanzi kunoona kwaita kabhiti shezati zamani vakuru vedare iye anodiwa kuno kumagitari kana musoja otomani angasare iye anodiwa kuno kumagitari kana be free uya wechikuru iye anodiwa kuno kumagitari nomara siku wese pfungwa tingarare nekuti tisu tanetsa paharare maartisti ndaunganidza mafansi angu ndaunganidza chipo changu nasi ndovaratidza nomara ita on speaker nasi kuno kunekika lalika tiri kufara pfumbwa yese kumbare uye kuno isu kwatinofarira kumbare ndiko kuno kwazvinotangira shezati zamani vakuru vedare iye anodiwa kuno kumagitari kana musoja otomani angasare iye anodiwa kuno kumagitari kana be free uya wechikuru iye anodiwa kuno kumagitari nomara siku wese pfungwa tingarare nekuti tisu tanetsa paharare ndotenda mafansi anondisimbisa anondisikabhiyi ramba wechishaura ndotenda mafansi anondisimbisa anondipawo keshi ini pandinoimba ndotenda mafansi anondisimbisa anondipawo sando ini pandinoimba nomara ndiye afona kumbare hanzi kunoona kwaita kabhiti shezati zamani vakuru vedare iye anodiwa kuno kumagitari kana musoja otomani angasare iye anodiwa kuno kumagitari kana be free uya wechikuru iye anodiwa kuno kumagitari nomara siku wese pfungwa tingarare nekuti tisu tanetsa paharare